Munhu akatora video sisi vaGinimbi vachidai kufa tamuwana zvakaoma mufunge kutora video munhu achitandadza munhu ari pamawane. Not welcome back to our YouTube channel. Please kana uri munyama nikaroba ya button subscribe uyezve tinokukumbirai mesa tumbaya like button izvo kubatsira kuti video yedu rifambe risvike kure naika. Tinoedzana zvina maZimbabwe gossip group ira Telegram link iri comment section kana kuti mu description iko kwatinodai kubatsira kutsvaga mabasa uyezve kulekesa mapictures nemavideos ema celebrities anenge leka asinga tenderwa kuposta pa YouTube naika. Zvisine hazvo pana nyaya inetsa mastreets nyaya iri kutenderera nyaya yekufa kwa sisi vaGinimbi vakadai kufa mushure mekunge vacelebrator a birthday raGinimbi. Zvakaoma mufunge sisi vaGinimbi vakadai kufa zvinorwadza mushure mekunge vaita tsaona nebhazi vachibva kuMalawi. Zvino pane video rakatenderera kana tirikutenderana nhasi ara sisi vaGinimbi vachidai kufa vachidai kutaura mashoko anorwadza ekuti inini ndakufa vachiratidza zvekare kuti vari pamawane life yavo zvavatozviona vega kuti zvadhakwa. Zvakaoma mufunge sisi vaGinimbi vakatorwa video nemurume akavatora video uyu murume ari kudai kushorwa nevana veZimbabwe kunzwai kuzotora sei munhu video achifa. Isu seZimbabwe gossip taita kubata bata tichimhanya mhanya kubishi kumhanya kuti tibate munhu iye tizive kuti ndiwani tim expose. Tazoona kuti hazviti tim expose murume wacho nekuti azo explainer kuti wai akatora video. Murume uyu akaudza wana nemusta sisi vaGinimbi kuti fonera baba D murume wangu nditaure navo ndivaudze kuti ndakofa. Murume uyu pakatraya kufonera baba D foni ya baba D haina kupinda, so murume akaona zvakanaka kuti ange achitora video ndobva avaudza kuti taura henyu zvamuri kuda kutaura kuna baba D vozoona video. That's why murume uyu akatora video, haana kutora video kuda kugadzira content but aitira kuratidzawo baba D nekuti baba D foni yava haina kupinda. Taona zvakanaka sisi Zimbabwe gossip kutisa expose murume uyu nekuti haana kuita zvinhu zvakaipa anga atumwawo kufonera murume uyu. Zvino vazhinji vanga vadai kunetsa kudai kushora murume uyu kuti aifonere aitorere video kusanganisira vana Orinda Chapero vaitopostwa pamapeji pavo vachiratidza kushora. Zvakaoma mufunge vanoda kuona video iri rinotyisa, hatitenderi kuti vanhu vaone vasina mweya yakasimba. Video iri rinowanikwa kumaZimbabwe gossip group yedu ari kuTelegram kana kuti kuWhatsapp channel yedu. Wawanika kunu kutuku, it's either kuZimbabwe gossip kuTelegram kana kuti Zimbabwe WhatsApp channel. Zino Zimbabwe Telegram link iri comment section. Ukangovura wa comment section ukaenda pakanzi mo utaona pakanzi Telegram wojoina kana uruwe Telegram kana uruwe WhatsApp pane linki zvekare riri pazasi rakanzi WhatsApp wopinda imomo but ku WhatsApp zvai kuti hakupindwe nevane maGP kunoda business WhatsApp kana kuti ordinary WhatsApp ndoyega inokwanisa kuita zvema channels. Much love.